ndachitotemekana nemusoro zvekuti ndiri kushaya bozi ndikunyatsa kufungisisa kuti iyi nyika iyi yakambonyatsa kumbomira sei. Ndinonyatsa kufunga bozi hatisi kuchada kurarama upenyu hwekungoenda nekungorarama ka. Takuda upenyu huneka kuti munotanga unombomira kana kumuka pakati pousiku ubva watanga umbofunga kuti iwe nyika iyi yakanyatsombomira sei. Nyika iyi Zimbabwe yakanyatsombodini chaiko chaiko, direction yakananga kupi. Haisi nyore ba, haisi nyore. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka, ziri worse than ever. Even Mugabe chaiyo chaika pakafamba ka haana kunongedzera nyika direction yakafanana neyanongedza izvozvo. Tine a very serious advantage of kuti everyone of our age, munhu wese ari 47 kana 40 kana 50 years and below, 50 years and below, hapana kuhondo kwaakaenda, haana hondo yaakaona. Akangokura akazotanga kungoziya nyika yana president Mugabe. Kuzofamba kwakaita nyika kuti ishiftwe muoko paya tichimhanya chinhu kuti Mugabe wikayo wane mbavha, but better row unoziva mbavha dziya zviri nani pekuti those thieves mbavha dziya dzimwe dzakaelectwa kupinda mugovernment. Zvazvitori nani because vanhu wese wanga uri pepeka wese wanga uri ma-MP, vanhu wese wanga wakaelectwa kuti wakapinda kugovernment neelection. Akarana zvinhu zvenyika nenyaya yeelection yekuti wakaelectwa constituency kwake akauya akazopuwa position kugovernment. Izvozvi munhu wese ari below 50 ukamubvunza kuti chinozi government chii, anogona kutadza kukutsanangurira kuti hurumende chii, chinozi government. Hapana chaanoziya, hapana. Zvaona, saka kuti munhu anzwisise kuti government neparty, kuti munhu azive difference zvinhu tu izvozvo zvakutotora time. Patodiwa awareness, padotomboya kutombodzidzisa vanhu panyowani, kutanga kuti 1 dzidzisa vanhu kutaura kuti pane inozi government, pane inozi party. Tungwarara ari mugovernment ipi? Chivhayo ari mugovernment ipi? Tagwirei ari mugovernment ipi yaari inomubvumidza kumbira kumberi kwevanhu achiadresa vanhu? Because that thing chinozi kuadresa vanhu chiya hachisi chinhu chinongofuma munhu uri kubvumidzwa kumira pamberi paanhu emunyika wakamiririra nyika iwewe. Hazvibvumirwi kazviya vanatungwarara, they cannot come vanatagwirei kungouya kumira pamberi panhu kwakutotanga kuti address anhu in the name of the president, kwakutanga uzazi land teacher. Land teacher yakazobvepi? Ikazombobvepi? Yakabobuda nepapi? Yakarongwa ndiani? Yakadhibhetwa kupi? How come these guys is taken this country kuita yavo? Because kana vanhu vakutotanga kukwanisa kupa vanhu matitle deeds eminda tisina kuwirirana, tichiri newe authority nenyika inoyi, kana kuti takufanira kungoona zvaitwa. Where are we going? We are going nowhere. Vanhu wewe vakafanana nevanopawo matenda ekuti vaite zvinhu zvenyika vanofanira kunge most of them vanofanira kunge vakaelectwa nemunhu. Because nyaya inoitika panyaya yekuelectwa kwemunhu, munhu anenge achitestwa kuti tione kuti munhu uyu ane mwoyo nevanhu here. Saka anopiwa constituency kuti monitor constitution yekumusha kwako iwewe. Vanhu vekumusha kwako kuvhotera iwoga zvinotitaurira kuti une pfungwa dziri nane pakati pevanhu, une mwoyo uri nane against umwe munhu. That's why vanhu vazokuvhotera. Wazvoda pane zvaunenge wakaita zvinokonzeresa kuti vanhu vakuvhotere. Saka izvozvo zvinokonzeresa kuti tikwanise kukupa tenda iwewe rekuende kogadzira kana road, because tinoziva kuti une mwoyo wevanhu at heart. Iwewe une mwoyo unokwanisa kutungamira vanhu nekuitira vanhu. Hauzobi zvinoitwa nana Chivhayo, hauzobi zvinoitwa zvichitwa nana Tagwirei. Because Tagwirei kuti ngaende imi constituency kana ward awini my elections.
besides izvozvo zvaanokwanisa kushandisa izvozvo, which type of campaigning yemunoshandisa imi panyika yekuti tagwirei yakuita basa rekutengera vanhu mota, kutengera masoja mota, kutengera vanhu mota, uchipa vanhu mota chivhayo unenge tengera vanhu mota, mari yacho muruba magodzi edu munomuka munodzoka imini makutengera munhu mota wemunoda. People start to complain. Unai mahospital ana chinhu wataura kuti musiyai munhu anonga akapuwa aya anoti siyai munhu asheye mari yake zvaanoda, kuzi mari yake tsvakai yenyu imimi muite zvemahospital zvacho. These people have got to be punished naMwari. Tikatadza kuvapanisha pasi panapa vanhu ava vanofanira kupanishwa naMwari. We're going to pray hard for the Lord Jesus Christ, the owner of this land. He shall give them a lesson. Petichaenda kumberi vanhu ivavo katatadza kuvapedza panapa panyika, vasanyepa kufunga kuti maybe shamu yavo yabva yapera. Aiwa, kusvika papi tinopera, kusvika tafazve tichizviramba, kuzi hapana petichazombosvika kwako zozvibvuma kana kuti mungaita sei kuti imeme tigume tazozvibvuma. Hatisi kuzobvuma bakarekitari yakafanana neiti ushandisewa paurarama hwenyika ino. Mari dziri kutorwa, percentage yemari iri kutorwa kubva kune munhu wemunyika. Mataxi ari kutwa munhu wese ari kufamba mustreet, munhu wese aunotarisa ukatarisa kuona anhu ese ari kufamba, munhu wese arohwa taxi. Is either arohwerwa pachingwa, vhati yepachingwa, kuti warohwerwa paairtime, warohwerwa patollgate, munhu wese warohwerwa papese. Kana apinda paservice station warohwerwa ipapo. Pane kachaji kamweni kari kutorwa nehurumende kakati nyanyei, kasisina kuchawirirana ba. Hatichabvumirwi ukaramba. We are forced kuti tikabvume kukada nekusakada kanonga kangoripo kechigogodza 100% duty paborder kupinza mota 100%. Unonga uchitenga imwe mota wopa hurumende. Handizivi kuti ngechii mari chijaindika chinochishandiswa chai. Chimonya zveicho chiri kuitwa ichi. Hakusi kuba kuraramizana kwakanaka ba. Chimonya sekuru. Haundita kuti ndatsvaka mari yangu ndatenga mota, maundichaja imwe mari imweni kuti ndisakwanisa kutenga mota yaba ngenyaya yekuti imimi ndabhadhara 10,000, mauda imwe 10 imimi. Yei. Ini munondishandise foreign currency pakubhadhara mari iyoyo. Imi makaisa zigi mari. Mudi tibhadhare nezigi mari yese iyoyo. Zvine good price futi kapa mari yacho. Baba ere 100% pari kupinda mari patollgate $4 tollgate. $4 private car kubhadhara patollgate. Ngechi iri kushanda papi? Kuti tagadzira weti tajewelizer tazoda trababras interchange yegairi 1 imari yetu inoshandwa pawiki kakange tollgate 1 inogadzira road ye 1 week, mari inokoletwa 1 week patollgate apa. Mukaenda kuibvunza imini ndofiga inogadzira chinhu ichocho. Saka angasanyepera nebaba. Anhu arikudhakusa chinhu nyika yamumaoko maMwari. Ataka-electa kuti atungamirire nyika hapasina zvaachatoita ba. Akutotera mashure. Wazoona mana tagwirei kuti aonopuwa mamota itaka-electa kaya akatopuwa mamota akutori pamberi netagwirei. Mune mabenzi, makazara mabenzi mudenga macho, makazara mabenzi. Bona munhu munomba age yedu isusu yekuti ma40 50 and below hapana munhu anoziziva bazvese tutairi kana kufunga nezvazvo. Vanhu vese vakutofunga kuti ndo zviri normal. Ndo life yacho mafambiro inofanira kunge yakaita iyo yekubhadhariswa 100% duty iyo. Ndo zvainofanira kunge yakaita nyaya iyo. Mukambozoone nyika yese generation yedu yese ndo pfungwa inayo kuti zviri kutoitwa izvi ndo zviri correct. Ukajuza airtime unonga chingorowa 2%. Ukatumira ayo kechinorowa 2%. Kubenga naile ukahora masivu sasa anorowa demo rekuti iwe anonga ifanira kuhora 350 kauchaiwa demo re$100. Usera uine mari shoma shoma. Asi uri kuwa shoma utorwa futi. Guys. Sazodaro bago mana. Aiwa. Kunga kupusa kwedu maningi isusu bekunyarara zvinhu zvichiita mafambiro zviri kuita izvezvo. But Mwari kaakutipa simba manje nguwa nenguwa. Yekuti kana one day kape zvichachinja muchazozviona kuti zvishuwa zvinonga zvinofamba zvakadai. Everyone izvi ararama izvi arifunga ndo normal life itoraramika iyoyo. Utoto watopedza A-level watora degree watotanga kutengesa majuice card paroad kana kutotsvaga kuti wakuda kutsvaga iwewe
kutsvaga kwekwede kutoshanda wautoda sponsor kuti ukwidzwe ndege uendeswe kunze kwenyika uende kushandiswa kuti basa rausina kufunda iwo rwakafunda racho iwo provision yekuti uripuwe urishandika iripo but hausi kuripuwa hapana munhu unongedzera ngapacreatwe business rakadai ngapacreatwe kuti gold ngarisangoenda riri raw madiamonds ngaasangoenda ari raw everything foya ingaisangoenda iri raw zvese zvitirobudiswa munyika medu ngazvisaenda zviri raw ngatiite value addition tibudisa maindustries edu ekuti wana wedu newana wese waone pekushanda hawasi munhu wese anofanira kuita employer hapana zvinhu zvakadaro pasi pano anhu ese akapera kuita anovhura makambani unozoshandira umwe ndiani haiwa kani itai moyo wana wezimbabwe itai moyo nepfungwa hazvitoda kupusa baizvi toda nhangware kuvhurika brain hapana tutambwa rafa apa makangonyarara mabhoyi mamwe angosapota zveumbwa 2030 echifa kof man